1, 2. Kungochila mbenzi so. Vamwe ma video vari kuMbare. Vachiti wanziranzi vanhu vari kuEngland yeMatsaga kuzwaka deport. Iyo video indi ya Mad Minox. Iwe mfana iwe kuna kuchikunechi nokupoka. The Mad Minox here uyo. Ayo ada kudaya ke. Yo, listen, I'm going to say this in English, right? How can a 44-year-old man, right? Is he not 70? How old is he? He's 50 something, right? How can he be chilling saying that Mbare and all that kind of bullshit? Nigga, you need to grow the fuck up, nigga. Man the fuck up, bruh. Did you hear what that nigga said? Hansi, if you haven't been to Mbare, you haven't been to Harare. For sec, you're something that borrowed. Hey, Hansi, my salad. It's my salad. It's my salad. Yeah. Don't Canada. I'm Canadian. I'm a tourist in Zimbabwe. Hey, I'm not paying that. Hey, you're contradicting yourself. Anyway, peace. Shout out to everybody in Harare, Zimbabwe. I don't know, bro. Yeah, Minox. License. No, that's stupid, bro. You need to grow up. Mwana kwa mfano wena uchikuru. Ku university apasa kuchengete yo kana wachembera. Right? Iwe Minox, iwe. Alright, shout out to everybody in Harare, Zimbabwe. Shout out to Prince Edward School. Yeah! And shout out to Mad Minox. Yes. Briefly. David. Did you pay? The Maya, that's it. 2 minutes. I want this. I don't want to do it. Dhadza dinner sisu. Nemi. Vana vari kupota vachituka Minox paFacebook. Hey, hauna chainacho. Hey, mudombe. Hey, zvinhu zviri right. Sure, zvikuitika izvo. Akatoona video yasi. Zvinhu zvandakatoona zvishua. Anooneka semunhu wachone. Munhu wachandooneka ipo paFacebook ibaba. YouTube ndakaona mungane mazimino mazihombe. So nezvimwe zvinhu mazino zvakakura. Ane godo. Arudwadze bozi mari yacho yanotaura yaanayo ka. Ationi anotaura. Nara. Kokreka. Yatora nemari yakaipa. Ari ku UK. Oh. Ku UK kune mari inotyise. Ayo. Onombotora bebzi. Chi? Onombotora bebzi pamunhu zvarikuti. Onombotora bebzi. Zvinokona kudaro. Semunhu anokanga. Akatorerwa. Minox chake ndizvo zvakati tukana fiafe hamas. Basa irunzi chi. Avasati vauya mira timbopedza zvatuvi. Ndo munhu yega ndichamupindura ofuti yega ipapa ndo chori ndotori munharaunda Nyaya mugango ingangonzi ndori mugango bodzada kuti timusunge but kana kuti kusunga zvititike tumureplya paFacebook hausi kuziva zvekuti plus anozviita anzi ane driver's license remunomu saka kana une driver license unototiwa necashman yakawanda hanzi nini haana driver's license hanzi this man haana kana driver's license patsochekuta mwana nautaura zve akana birth certificate chero haana kana imba chayo kuti aise musoro Harare chaiko handione mungana haana masvikira nenyaya yemunhu wekuUK andakadhipotwa garai pasi handingambozotogoro chekuno kakawanda iyachida kuziva kuti iye akauya kunokangani iye manje hatizivi akauya kangani kana kumanhingirinu kuma-stations hatimbomunzwa achitaurwa paredio hatimbomunzwa achitaurwa paredio
society awadi iye anotaura kuti hanzi vanhu vese Mbare hanzi mangocha ndozvakataura wese ngocha bana tototi nine doti azondiudzawo kuti ngocha nepapi ndikakugora ndototi auye mani ndinyatsomupedzera hanzi ndiri musalad munhu musalad anozviita musalad saka masalad aitoaita seka ini ndoziva kuti musalad taura kuti musalad zvinongooneka paanoenda ndo patinozosara chiona kuti munhu musalad zvinongooneka zvega ndokuti kuti hanzi azitaure iye aiwa sakatomita sei vanhu ndo vanoona ndada mupanicha chete mapinzi ariko ziya zvemapinzi ariko handi ndogara kuborodeo ngambotiratidza ka paanogara kakuborodeo asi pamwe akatanga kugara borodeo haina misisi here its obviously born free iboni free saka borodeo akatanga kugara ndeipi yekuzvitengera imba kana kuti imba yababa Wedzera paFacebook kutotukirira mino ndanomuvengera but is a celebrity amaita boblas oisa paYouTube tinoisa paYouTube ndombonyatsomuongorora munhu kuti zvanyanyisa he's gone too far. He's gone very too far. Kosisu urikuinzwa ari kutotukirira kutobuda tsinga idzi dzachitobuda tsinga achitotukirira musi chanomuzondera pana yemari handimuziye munhu iye peta nchimuziya dezvinziya tikambomixa kana mumafunctions kana mbawa sadambondoona zvisanaiti bebeka he's a chichi man because aziye zvashe isandika nekutuka madanga because munhu anongofanana like a dog is anofanana nekumashure kuti imwe imbwa kana yangoda kuti isvire inongosvira pa zvakangofanana zvakangofanana because dai nyatsondiona ini face to face ndikunyatsomuda ndaumupedzera even kana nyange ane skida kana ane gani ndokuona mazomonera kupi chekuramba tingoonana kapaFacebook kana atozonozorwadziwa nemashoko edu manje tozonyatsomupedza because Mbare kwacho hadi kusvika kuti akasvika manje inotoenda yakofini kuborodero kupi kokwaanogara ngaataure kastreet yacho kunyebaka cha sisiwo unoziva hanzi ndakadzidza kuprince Edward vanhu vangano vakadzidza kuprince Edward weMbare but variko vanhu vangano kuwanda mamanje dhara zvaitonetsa aiwa kumadheza Smith ka madheza Smith ainetsa tuende kuprince Edward but variko kaina unana Chechu ana Usher na Cranbone mwana womba kweda kudzidza kuCranbone kuita form 6 tuti mbogarapo mbonzwa nyaya iri kunetsa ndei garapo ndisese musataura nyaya yemogo kaya tuti usatya kugara mugara pasi hafanzi chiinterview hanzi murume hapana zvainazvo hanzi murume hanzi amene umwe mfana hapana tu vekuengland so vakaita video vakaisa paYouTube kanyeberwa handimuziye arikugara England ikoko atomuzira kupi andamboona kana apartment kana chii aiwa kunyepa mahaters manje
abadiwe musociety Anda ndina kana Benz takaradzwa sign chimudriver chepa Benz chiti. kana driver's license haana for life chii zvinokufadza kaisi material thing even Aya ko Benz yacho ko kunoko wacho Benz chii. Muna ane mari achiri kutenga Benz ra una. pane Ngataure chokwadi. pane ma X6 ngwani Kune ma Ford Ranger kuno. kana Ford Ranger Atomboiziya. kana Prado jeje Prado ngwani motikari Hakuna ku England. Prado yacho hakuna ku Prado England. jeje Kutomutaurira ka. tofamba Kutomutaurira chimwe chirungu chasingazivi. is nothing that much Handivaziyeni. Vakangoonawo mavhidhiyo angu andinoisa paintaneti. kutotanga kutorwadziwa pamwe ini ndikuona kwangu manyeji pamwe mamwe mahumana akatonakirwa nemavhidhios ichi amadmix ona pamwe ake akutorwadziwa nekupana nezvo zvinorwadza munhu but inini manje hamkumana ndinyatsomupedzera ndinyatsomuna zvekuti timboswera kusana panenge richinzi pavhidhiyo zvinekudaisodaizvo neda kunyatsomuna live tinyatsopedzerana Maitomuona ku is nothing haizi nothing akuzvindowo kuBorodeo but ari kuEngland. Apa uzvindowo kuBorodeo uri kuEngland. ari kuita ikwa Dr. Jagwa Chukwa England mazana achakaunta fizura saira kaunta kuna mchini mazini ore kuenda kuEngland England hapana kana asi muri musemfield Mati? musemfield here DJ Handimuziyeni haana mbotaura kuti anonzani but takazonzwo nevanhu vanotifarira kunzi anonzi Kevin anogara kuCoventry. chibvina Handi ndakadhipotwa ndezveshuweni. hanzi believe half of what you see and none of what you hear. It's just like a fish Shakespeare I lose chero because ari kugodoka na kama aone ndosaka maceleba achita mabodyguard havana ka personal life kawo saka vanhu vakaita sei vaiva ndo vanoda kuuda Benz is nothing anonzani komunhu wacho Kevin. Kevin is what Kevin is just like ngatingi yotoro ne ma interest yako shamari asiyana ariita zveiko Hapana chaakataura chaanoita. Inini ndine certificate yangu I'm an electronics engineering technician. right now antikuno kuZimbabwe kwacho anenge ari Borodeo Mbare Ari kupi kuBorodeo akambouya here. anenge achitaura ataura according kuna iye at least egara kunokuka chiziva kuti zvishuwa nokuona usina sikile hapana arotadza kudzoka akasara Mukuziya faya vachinji ava vanhu ava ka paangoenda ka1 asati adzoka hatomboiziva musuwo endeko. ari kusara kuzi ndofarira skill rekwabhogi rere because in life kapane 4 things 1 education ikwauri kuenda 2 wife 3 haufaniri kungudzura zvekuita nemunhu 4 where you stay mazuva ano yaAfrica tasakana zvekuita life mazuva yakuAfrica development dzese dzamuAfrica Europe hakusisina zvasara saka hapana chanozvisa paclass hapana is classless is classless Izanamboona kana pavhidhiyo yacho hatina kanamboona kana imba kana motikari yacho. Unoziva kuUK ka fire kuUK motikari wakaona number plate nobva waziva gore yakamake gore yacho yegore yakati waiziva nenumber plate chete nobva yakutaura kuti yakagadzirwa 1996 2000. moreover nona UK andinotenga motika nechikwereti sinoti atikeshi zvosiyana nemuzimu ka muno mwana unotenga atikeshi simbi zeti kutotisa zimu kutadza kugara iwe chonga ungatize motherland ungatize motherland chinogara kusango what for aiwa akasara aiwa ngasataurire rubbish that's rubbish ngasataurire rubbish aiwa that's rubbish akatosara tikutomuda tikutomuda aiwa usamude mukoza kwamuda anofanira kuda kutomukanga saka ndo basa rake ranenge achiita samude atiite izvozvo siyana naye zvinosemesa zvavanoitana zvezvekubvisana ndozvavanoitana ndozvavanoitana vanobvisana mabhuruku vachiita sei vachiisana kumashure ndozvavanoitana vobvopiwa mari ndozvavanoitana vobva vada kutanga kuda kutiita bring us kwati what do you know everything going on in Zimbabwe why go to UK munhu wekuBorodeo chaiye ane mari
handise according kwaari munhu weborodheo ane benzi ane drivers license akaenda kuPE mira akaenda kuPE chichimwe musalad hanzi ndiri musalad auclaime imix yamavegetables yari kumixa chiafrican ari kumixa chichiglanzwa neserasi rake simolaka ri nguacta ini nezvandounderstanda panyaya yemasalad musalad anosvika pane vanhu waita yaanoita nemotikari yake yakanaka mwana wamama akauya oenda tosisara tichimureva manje ndakakamusalad haazviziva kuti musalad because zviri maari bana mnyaya pane inonzi born within kuzoita imwe yekuacta kaisupervisor anotoita iye ndomota dziripo zvekuti zvarutaura iyo Ford Ranger yaenda manonoka boys iwe ka yakundokani 1 second hausadaro saka uri kuona problem musalad akamboti let me say this in English and let me say this in English salad by Ginya. Salad by Ginya. Ayo, kubagati let me say this in English. I'm about more than two sentences. I'm about one sentence. Salad, I'm gonna say this in English. I don't got taura. Pussy, come on, I'm going to say pussy. Pussy. Kana kupisika bana wakadaro awapisike kotaura chete kupisika apisike anofamba nemari mumwe aiwa havana mbotoradza kana cash ana ndai hapana ndokutaura mai manje kuti mufano yasadambobata 50 pounds yakabatana yoku-UK mari refu kari aiwa 50 pounds yakabatana yamungopiwa munhu wese wese nokona kutoirambirwa mamwe mashops vane vadatoziva kuti wakaiwana kupi maya 50 pounds yakabata nemari hombe yakafanira kuita nga$100 yokuti ngaichinje patakishopa Wedzera munhu anogona kumboti ndeipi waiziva samari hombeka dzedze mapounds ponja nditi arisipa mberi pe-US ragara riri pamberi saka iye ngasatombofa akatinyebera kutonge zvinonzi atinoenda kuchikoro tikatoenda tese kuchikoro saka ngasatombofa akatombotinyebera takaora komafaya kwenyaya yekuprince Edward handito makaendawo kuchikoro kaini wakaenda kuchikoro kuda is primary secondary naivo machonyo uyo akaenda kuprince Edward chii chinoshamisira panyaya yeprince Edward ndakaenda barari haya toda kuziva makambodzwa any history yekunzi panoshamisire prince Edward imurisikire uro wamari chete chinzipa pakanaka mari kufokasa nyaya inonzi chete chikoro chakangofanana neharare haicheche matichi mazvaonaka zvakatombotaura nemwe munhu vanhu vanoenda kuchikoro kunoita masports noti kunodzidza rugby tenesi soka hausi kuenda kunodzidza wakunoita masports aroenda tena vanhu vane mari Germany ngasadijairiri uona chi munhu anomakwa idzo bombi idzo ndomota dzaakunokwi nyange ukadata sanumber breed ndiye muzimba vasasira mwiri wangu makwa ndo ane pura mugraundi kana uchitomakwa ndione pura vari kumangirenje citizenship yake vari kumangira citizenship ndakata citizen 1996 aiwa ndangomuzivisa futi because ndakatomuwenga pasine kudenga handiti pasine kudenga ndakamuwenga
pasine kudenga akutoshoresa vamwe vanhu waona manje pane badiki chaipo ndatoendera kujuta zvekukung'anga ng'anga dzemuno muzimbabwe dzinorowa vanhu vakadaro kana mheni chacho togona kutengera atodiwi mheni dzedzi anoda kupiswa nemheni munhu akadaro because he's talking bullshit pamberi pedu because asandambomona faya kana even mari yake chacha even sendi kenyera atombodya kana mari yake what the reason yekuti taurira that shit neimwe yakambowa faya hanzi takataura pamavidhiyo kuti kana usina kusvika Mbare unasvika Harare tisu kati kutaura ndo Harare yacho yes unokwira mabhazi Mbare unoburukira Mbare nyange ukabva kuJoburg ukada kubva kuBotswana unoburukira mupi aiwa ka saka hapana iye anomboziva kuti Mbare yanzi Harare ndokufa kwake kwakaiteko is just like a dead man iye munhu akangofa chitunha paadibe handiti is nothing atorwadziwa zvisingaite mufestival hai ndakakuvenga shamari ndakakuvenga nemashoko iwaya watodena zvimwe zvinhu zvakatozvirarira zvako uchitaura zvaunoda handiti utaura zvaunoda ane chii chaanacho pana chainacho pamwe benzi benzi inoita sei benzi maold models from point A to point B. Kwero chotara uta motikari asiti unombosikira ngodzimira ina. Classic benzi yacho. Class yakudhara mbiri yakuroads, mbiri yakudhara. Yes. Yakatoshata zvakaita. handiti Akatorwadzisa pana chainacho. Venga cheko. Ngochani ndozvitariza ingochani yanga ari tuka nekabhebhika kega kakaondoroka kega tonge katsanga kari mvura kega nomuziya kamutetete there's nothing vese mapusi ko pakati pavo vari tu ndiani muridzi wemota handina benzi saka pakati pavo vari pakati pavo manje ndiani muridzi wemota Zvinoti munhu anovhera nechinhu ndo munhu azimuridzi ramopedzerana nemunhu uya kuti muratidzi aiwa uya shamwari netisheti yedu uya kanei Chodza uya timuratidze kuna Harare hasira tobva tamutaura gara apo apa fire bo muratidze tisheti Harare hasila ya empress wangu ayo ndinaye Mbare futi Mbare the ghetto heaven gaba agara akazisiya saka wamuti tomuita seko mufana mata emunhu ari ku-UK akatorwa picture ari mubenzi vatituva aisiyavo kaye aisiyavo they don't deserve that car kana mari yako yacho because atamboona panzi makawashaza aya vanoti azokugeza mutikadzana kana kuda ifamba kabenzi yakabuda yakamiswa vanga vapedza kuigeza ngoni muri wadadza vanga vapedza kuigeza mabulango kwana muzaya kana hapana munhu auya vanga vapedza kuigeza iyo motikari ombovaratidza Harare yacho Mbare ndo Harare takaudza mabulango ayo ngoti vaziziye kakuti kana munhu usingazive kumbara auzive kuHarare wakatosara auti unoziva Harare usingazive Mbare bhazi rese rekubuda muHarare rinowanika iyo t-shirt yawakapfeka yakadhizainwa nemunhu weku-UK anonzi Tyre Guns haana t-shirt iyo apa ndokuHarare munhu anyarara datombo ayo ininga munhu anofanira kutombogadzirirwa yake yakanzi borodhi mabulango bolinje wapera atipe bhasikoro tinomuona arasika anogona kunge arasika kuno
udaro Unogona wadaro. third na second munhu yada kupedza anotomugaira hora mugaira hora mugaira hora bhozi mashoka anaona chitonge munhu ane mari anayo ipi is a pilot asi pilot dangadi pilot zviri nani like murume wabhuna ndotototi pamwe ari nani bhozi is a pilot nemari noti zvaka zviri kumhata kwembudzi izvozvo Ngozoti hanzi tsaga nemunhu arugara kuUK. Kama arugara mfamu munochengetwa mombe. Ndiyo yacho ka. Watori mfamu. Watori mafisi emombe. Leni, yakuno. Namopinda video shamani. Ngasati jairira. Ngasati jairire. Ngasati jairire. Atambe nezvimu. Zvingakwadzisa. Aiwa, zvese zvinomukwadzisa. Pfuma akaoma unge chikuru. Naizvozvo zvanoita. Hop. Debi. Wamsiya mawasira achiri pepe anamzaya. Mbogara. Gara pa next pa Dhadza deal. Stana bigas. Gara pa next pa Dhadza deal. Tinenyaya iri kunetsa kapana paleni makara. Rizoro anezvepera maneta apinza changa. Mutaurire Dhadza deal. Mufesa ruzane maranzi minox irombe. Kana shaina acho. Inentori better than him. Ndembeso yaruda. Ari ku UK. Yakapirishwa ari. Gara shaman. Gara pasi. Benzi yaigeza yakawa. King ndotsvaga 500 dakuhwapuka munguwa. Ndozokutsvagira. Hanzi anonzani kodema. Takazopiwa information hanzi anonzi Kevin. No Coventry. Kevin. Also and the boss Kevin. Aneno. Boss manje makumba mbiri asina. Gara pasi chama. Is better than inzwa nyaya iripo ndekudayo hanzi first of all hanzi nandina Benz ane Benz akadzidza kuPrince Edward yes ndakadipotwa iye anogara kuUK iye musalad aiwa haana kutaura zvandivi iye musalad musalad anoti let me say this in English wakambomunzwa vanotaura let me say this in English saka boss Kevin kunokuva nechiyo handi ndogara kuBorodale hanzi boss Kevin okubi matauro ari kuita takuti wati boss ka ndomaboss ake saka kunokuva vane mota vane ngani atizive hazikanwa enandomuziyo ada kutsvaga kuzikanwa because ari kupisa munhu anozikanwa ada kuita zvakaita sekala tukawingizikanwa manje iye hatimofa takamuziva ende hatidi kuziva because hapana zvaunoita wasikadakira kalei anditapakanditafunga ndogona kuvaziva randatadza kuvaziva kana vachishaina nebenzi ka saini yebenzi vanga vari motikari vari 2 kamukatetetete nemwe madhafu akatobisa magirazi akapukuta kumeso mabhosi ndeyekumabosi ineneka matarona ane manejwe nemunhu ane mota 1 saka domita semu Pana Kevin takakutaurira kudhara ndikunzwa unga rudo ramba uchenderera kumberi handiti but watch out for the guys handika atite zvako zvekufunga ndauda kutaura chirungu kana tine varungu techingotaura chirungu hatite zvekufunga
Sewelazi kuona munhu Language chikangochinja zvatochinja. Rekatite yeMatsaga. Balance. Akusvibisa machi. Saka domita semu. Uyaka iperi. Uyaka ndio isinga. Saka inopera ni. Ichapera swika kumbira regere. Sati tomboda regerero vakugara padhuze nepadhuze daida kutambanesa akatanga nekubhiga mafi akatanga nekudhisa kuratidza kuti meni chacho ndio ari kuda made kwakutakura hobha chadzoka kuchadzokwa here ada meni kakupiswa ada kupedzerwa asati apedzerwa kini tichamutsvagira vake mamwe vamakarekta tira kuti amulaini chamigira vanhu anenge ana liquid vamusini manje kana vakutaura liquid akugati mvura kaziva kuti munhu kuna na liquid kuna vanhu vese kuno every type yevanhu ndozvanofanira kune makarekta ese asingazivi ndakamumaka ivo vari tuwa komana tete nerikwezifesi ranga riri mazimbabwe Lazi benza ese awo ndiwe makawashi. Amakawashi. Pamwe mimi amtombogeza kuti moto hama yenyu ndio inogeza. Mangokumbira kugara mota. Ndoona unge vakatotorwa aufana kutuka munhu nemota vangana vane mota vatinoziva. Vane motikari 1 uti 1 ka. Hobo. Gambo ya kugeto mbona mazana kugeto kumberi. Mtaurire. Ari ku UK. Gara yapo. Kana ndiri ku Zimbabwe ndinoenda ku Borodio. Tokuenda unoputa mbanje ku Borodio. Borodio kwacho nekoko toenda tonorova chamba. Ende kana akatongwara kangave kugeta mbona kugeto mazana kugeto kumberi mberi. Manje anobva asina gumbo kuno kutotengera wheelchair. Yake yakuti titomuratidza staira yake yakutori kutanzwa nombari mabalansi ikangouya timbomurakidza ka1 chete alongside madvancho paside madminos but fire musaladi chaka makambonzwa munhu nemusaladi achiuya kwamuri achiti ndiri musaladi kuna musaladi akamboya kwatiri achiti tiri musaladi because musaladi anotobuka kuti yakwatiri andoziva kuti kunokuka atori ma1 isi tozongoona kuti musaladi akwanja tozongoona kuti musaladi akwanja ende atitombomiksana nawo kuti masaladi Tsari aibo. Kunyatso kukugaira iwe wacho. Kunyatso kugaira. Fika padhuze awo mani. Sanyanyotya. Sanyanyotya nana. Chamba ndina dazodita chirori. Changu asikubatika. Changu. Aiwa machimimba chazishaiki taribana aripa. Tichakupedzera mpisi iwe. Anti kuboroti. Mapulangwe momisa ipapo tikata wapo. Chimbodzikaika pasi chingoita ka 3-4 minutes tinyatsomudzikisira pasi. Bosi ndakada kumutaurira ka. Ndomufinisha waizi. Aiye ndo zvatinoita hazvigoni. Zvatinoita zvese mapulangwe hazvigoni. Akambopa munhu kana t-shirt. Akambopa munhu hazizivi. Totopiwa masingi ndakatopiwa namadhimani. Wauti haana chinhu achi. Asi iwo hausikwanisa kuitenga t-shirt uri kuEngland. Apa zvinobva ikoko kuEngland ikoko. Iyi ndakatenga ka. Isusu manje handina kuita yekupiwa kana teri ganzo wacho anotondipupurira ameta dzimwe dzekundipa haana chaanoziva plus akamuudza kuti kana akapenga ngambo yangu kurosa Mbare chiti tomuona kuti anozvigona ekabhenzi kake nyange uri mubhenzi nyange mutsoka usauye bhozi tokunouraiwa tinopfuura nemota toona tinokurose mota yako Mbare munhu mvura ichiti asi kutokuda totomupedzera mpese bhozi zvaakataura zvezvo mazisirase hapana mchini motarisa mupapatatu Dhadza munozitafazwa madzibaba chomba kubvunza wani mvunza garaika pasaidi pauyu mukomana 1 minute garai pasaidi pakati apa vanhu vanopinda chechi mwedu Mbare mwacho madzibaba gara kapasi unyatsobuda kuti pasaidi pamadzibaba madzibaba pane munhu ari kundinetsa
ari kuengland 2 vakomana indogara kucanada ari kuengland ari kushaina nebenz motikari akushaina nechisalad akushaina nokugara kuborodel akushaina nekudzidza kupii munoti chiine zvake patsika yekurarama kwevanhu munhu haatenderwi kushaina nekuda kwemawandiro anenge achiita saka munhu uyu ari kutitukirira vanhu vembare apa hatizivi isati muzivo madzibaba mangopfuura tongokutukirira tisikakuziva zvinhu zvakanaka iyo imhosva yakapara zvokuti dei achiwanikwa taimubvunze kuti ko zvimisei muchiti munhu haatenderwi kutongerwa mhosva yaasina kana kutuke munhu asina chaaiita nokuti zvakafanana nekusvikisawo chakachena iwo ongodarika wachitisvikisa inewe haina mhosva ingosiya zvakadaro chero ukaona kuti handiwirirani nazvo kana kuti handizvi chero chiri chinhu zvaukavenga iwowo kana chisati chakubata-bata iwo kana takubvunza iwo hauna raiti yekuchituka chero wakandivenga ukangoona kuti vanhu vekumbare ndakavavenga hauna simba rekuti ungatotanga nokuvata handizvo madzibaba baita basa big up zvinzwa vanhu vekuchechi manje ndimadzibaba isusu tinoita kuti isusu judgment yedu tinoti munhu ngamamisi avanhu vechechi machitaura izvozvo tikabvisa zino rake tongozoti kungobhadhira $200 just $200 unondoona kana kutonyora futi akutonyora anogona kutadza kuziva kuti kutonyora kuita chibaranzi kamunhu ibaranzi rati kutaura nemutsaga ndiri kukunyebera wewe nomupedzi uzisisu manje isusu tikatozotora vanhu jojo rese kwatinotenera karatu vanorowa nejojo rese kana sensei rese manje kuti timuzoti sensei ndiana sha atomboziva kuti zvinhu zviri kutoitika Mbare izvo zvauri kutomutaura atomuraya muisa makuwa osati munhu iyeye kauti haina anogara kuborodhi aya chinzwa wakamubvunza kuti taura vanhu 5 vaunotamba navo kuborodhi unozati hana kana munhu wani aya kuborodhi uko havazivane ka havazivani kana 1 munhu wekuba kwenyu anozikanwa senge zvinoitwa madhumani hapana anozikanwa saka ngari kutatsvaga mbiri asi but apa atoita kambiri kake ka hapana mbiri aina hapana mbiri aita ndopasina bcause vanhu vari kushainira manje vanhu vepaglasi takumberi mberi chekuzapanozi mari twake tikupitwa inato atiziye mari yavo inayo hana mari tamuzika ari kushitambagara mota dzevanhu kugezwa takawasha achitonzana dhadza tiyo Mbare asingazipedzera maita bo dhadza tiyo anomushkoredzera and to be continued haisati yapera haisati yapera ndiyazonyatsomuda ndandega hausumuda neni here ndiripo zvisande izvozviso lezi sande izvozvi lezi sande chandanotora mira wakadaro crazy Dhadza munhu ndapedzerwe atototompedzera kabhoza angatukika mudhara ndini munhu wacho ari kutuka wacho ari kumutukidzira amutadzire chichamutadzi anorwadziwa kurwadziwa nechi nemari hapana problem yavanayo Dhadza ndozi yangu wako kwana fireman
problem yaanayo vanhu havandizive vada kundiziva saka more time kazvimwe zvinhu handiri kutotaura ndikutovapa more information about information kana basa nayo because ini ndiri munhu anozikanwa nevanhu vakawanda muno muzimbabwe nditombobuda patv paredhiyo star fm kwese ko ndinointerview maiziva star fm ende iri Mbare kastar fm takatofamba Dhadza abva auya changu aiziva saka waona ukapota uchituka ukapota idola ndokupama matamba hauna aiwa anacho angaine tuma plastic asarwa namoramba uchituka rastaman you are applying death upenyu hwako because mazimino ako aya tinombowatipota tichanyara mazimino but ukazonyatsoramba uchienderera sekuru tomboaisira mamighty dreadlocks even kana polisi chero rototiketa hapana kana inini polisi yesembare nondisi hapana asikandisihapana mira ndikuya but hazvino kuti munhu wese anondiziva anondifarira muri vangu vacho vasikandifarira but nyama wawangoita ndokuti wangodenda munhu asikadeni plus zouchawana pamberi apa kapa zvitauri shangu saendeka ndiri munhu akaenda kuuk shangu uta sei kana dai angachitozviziva munhu iye ngaangobvunza vanhu vari kuuk ikoko kuti mablango haana mboya kuuk saida anoti mablango anoti madinox anoti madman anoti godji kana godfrey anything kana german kana fireman any word raanoda kusenzesa tini munhu wani wacho hatirambe mazita kana tapiwa because nickname hatide kutsvaga inopiwa nevanhu plus ndakazonzi the ghetto crown king manje ndapunani king in case you never know ndapunani king it's not because zvimwe zvinhu zvandiri kuita ndikudiwa nemabhebi zvisingaite zvimwe zvezvo zvidikidiki sterei ndokanga mabhebi dikidiki topakati nepakati magaro mahombe zvakangosiyana siyana nemabhebi futi ekuuk ikoko anouya achinditsvaga kuno fatso 10 million pane munhu anesa mbopeka statement uyamupeka statement panapa ka statement but wakatanga imvezo wangu kauipedzi anogona kuzokuisana nevanhu vese here vari kumuda iye anozokwanisa kuzozvimiririre une chitsano iye manje azokwanisa even akabvunza vanhu anondiziva anoziva kuti ndozvimiririra ndozvimiririra ndiri wani kuti zvake zvoda kutora timabhenzi twakudhara iko kwandogara kutoro ndokucanada kuskabro ndotonzi big man nemajama ese ko zvekuti benzi isikimino kusari kunyeba anambobvira atsvagwa neuk yanga ri jobek material jets iwe ndiwo mumwe anenge maningirikini vatiri kutaura nezvako murasta auya mirapedzirwe ri murasta waona saka inini ukatotarisa musoro yapinda muvhidhiyo yakawandisa ndipamusaka pane anozanikwa munhu yewe kevin plus moto yacho inogona kunge isiri benzi yaiswa stika pastering because hatina kuiona panze payo taona mudhiraivha webenzi even akangoita benzi ka ndeyake hatinabasa hatitombofi takaikwira yeye hatiikwire motokangoratidza kuti ari mundege kana ari paairport mundege kana paairport uchiratidza kuti wakwira kana kuti kuita something fireman uyai mupedzere munhu tada kupedzera mune chamba iri tuka nemunhu kutukira munhu sasa mune zvinhu here zvedu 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 zvezveka kagai mogara tikuzvida
Madman. Ghetto Crown King. Mshonga wana ndo kutaura nzuri. This one. Rasta mshonga uri kupi mshonga. Ratidza balance reku England zvakaita ngoma toda uri mamisa sata. Ghetto Crown King. Sata ngoma. Small pockets, side pockets. Ghetto Crown King. This one. Warinzwere zara taurwa na Rasta mutaurira anonzi. Dingo. Ndatangize zita tisati muradza burongo. Dhadza. Rasta uyu wati ndiani? Uyu wati ndiani? Ghetto Crown King. This one. Usatambe. Asma funnies. Ghetto Crown King. Dingo sila. Asma funnies. Punani King. You know what is a punani? You know what is a punani? Varura chechete. Kuda. Mawani. Madman. Chimuradza burongo. Yeah, man. This one. Ukakanwa akaoneta dodhi ikakaga iwe. Manoka. Rasta muzera akarwa fantasy. This one inokupinza malevels ekuti izvo unokungura. Uya ukanaendo mamireko uya. Unozotanga kutaura kuti chandambozvitsire chii kundambomwireiko. Ya. Zvakusumuka zvakada dhingo iyi. Ichimoya apa pachimogara patadza dhingo. Zvidai mogara apa. Zvakuraiza. Mushe. Kauta 220 kabhodhoro kakachipa kuno cheapest. Pane munhu ari kunetsa ari ku-UK. Hanzi nini? Ghetto Crown King. Can't compare. Handina license. Can't compare. Ndakadzipotwa. Ndogara Mbare. Ndibaranzi. Iye ndiye akadzipotwa. Madmino kusati unogara gore seMzimbabwe. Mamuratidza here kaburongo munhu nyanzomuratidzai. Unzai kunotise padhuze. Manje yazizi. Don't clear, waiona? Mira timuze kuti izvo. Ukairova yecoffee syrup inokambaira. Anopinda achikuda. Aripo mfana wa jene. Ndozvinoita madman izvozvo. Arikuya iye dhingo yani chamba arikuya. Only one man what I know. Arikuya kani Rasta mira. Shango arikuya ndiani chamba anotora bamba. Waiziya? Kumere. Rasta. Waiziya? The only one man anokwira ndege kunge kombi. Zvatinoita kuenda kutaundi zviya. Saka imimi ndimi mabaranzi. Munhu iye ari up to date. Zvakarongeka. Ende kwacho kwamunoti musvike 27 June. Kusvika achivhurirwa nzira. 27 June vainyekwa kuti Zimbabwe kune hondo madman wangu ari kuno. Madman wangu ari kuno. 27 June akariko pakavhotwa ndakauya futi. Tanga dziri tese. Takatora nyika. Vakatiza vana kutiza tasara tega. Takatora nyika. Vakatiza tikatosara naRastamani. Hapana. Nanhasi tiripo. King Msile. Anambo atisatakurova because takarova nosoti takuconsumer madrugs. Mira isusu timohapukire. Aiwa, takarova izvika izvi. Vanozofamba vashainira. Wazvoona ndo Brooklyn yacho kana foreign vasingazivi. Inonzi burongo. Kana kutaurwa ngoma. Ngoma. Ndo yacho inorohwa nevamaghetto youths. Vomuno Mbare. Kunyanya kuMbare. But hazvirevi kuti inorohwa Mbare chete ka. Mbare ndoko yakanyanyoiswa mbiri. Ndoko yakalegalizwa. Ndoko yakanyanyoiswa mbiri kana vakadzi vanobva kuSouth Africa. Kana Botswana vanohodhesa ari mabhox. $100 box inenge about mangani 50 and 50. Vanouya isusu hatitombotywa kutaurira vanhu kuti kuMbare kunoitwa mati. Anga asina tibos, anga achitotsvagawo tibos. Fire. Satitya kutaurira vanhu kuti kuMbare kunoitwa madrugs. Because ndo zviri kuitika paground. Kana usingazvide ka uya kuMbare kwacho, do something about it. Kuda. Kono ndona. Chimondroesa wakasipa. Amoti ngizosiso cha. Asikuda. Atenga bodoro ira. Atenga bodoro. Mablango mabata ningina muno. Ndikaliirimo yakazara. Oh, chamba chiri ndopasi. Chiripo nje kudai soka.
madinga aziye kuti zvinhu zviri kubva kupi zvichienda kupi. Saka madinga aripera kachinja mabadman waiziya iwayo ndo anonzi madinga achikutaura nezvavo isusu tiri anonzi mabadman vakasara vaiva vekuti tovatuka nezvinhu zvinotanga na-z chete vanomwa z mazombi maameno tichii zvinotanga na-z ana zefania ana zoba ndo vanhu ivavo isusu manje kumberi zvakaropafadzwa plus rasta muze tinonzi rasta chii zvedu zvakaropafadzwa inonzi rasta gangster rasta gangster kwete kuti izvo zvavo aiwa you can do anything it's anything anything asi mafanizi zvauri kuda iwewe kuti tiite ndo zvatoita zvauri kuda iwewe plus hatisi kukumbira kuti utambe nesu na beg no friends haana help yanotombotipa hatina kana help yatinomboda kubva kwaari haana chaanokwanisa kumbotiitira mabinga mabhambi ma1 chakachaya susungazi kuti vanhu vari kutamba navo mashaki mumvura ndo the last number yemvura ichi ishaki usatambe nemashaki usadiriri mashaki unobvarurwa waiziya ipapapo uchatonzwa umwe munhu achoti hanzi vakurova bhurongo yechichichi bhurongo rinorohwa nedhonza idzi mushongo wemadhonza aunwe nendonda mutaurire rasta ndonda inokambaira vaziziva kuti hafe maartisti anoimba zimdancehall kana vasina bhurongo havaimbi ana jalava ana zvaanoimba kana asina kuhapuka hafe maartisti kilati haimba asina kuhapuka saka hapana anoimba kana asina kuhapuka kana yewingidiwa chaiita hanzi mafira kureva anotohapuka mudiki peta muswe vakuru vakutye saka mudiki ukada kusumudza muswe wakoka toudambura Kingman mukuru inonzi izvo hawanakirwa nako hanzi inonzi mukuru peta muswe vadiki vakutye but mudiki chakutaura yakachinjwa manje yakunzi mudiki peta muswe vakuru vakutye saka mudiki kukatadza kupeta muswe toumhedura inana basa nafanika vafana kabote yakuno ngasimudze dhingweyo bombo clat asida kutenga remember that bombo yakuno kana kuya kudhiga izi chichi man isusu tiri mabadman zvese gara mutengesero zvatiri kuda kuti tiite isusu ndo zvatoita ndo zvinoitika tengeserwa bhurongo rako rasta muze kuti we make things happen kwaari wewe waiziya mari yabudiswa nemufana wechidiki kabote mira $20 budiswa nemufana anenge ane 15 years adatenga bhurungu ashainira nebenzi uri kuamerica uchigedza mota mukarire pasaidi kabote gara pasi mulaini anyanza kuona mfana wangu garapakosumuka front way we run iri ndirakabote pakabote achiona we don't go backwards front way we run handini ndona ngandinaro enda isusuka nemari yacho zvinhu zvedu zvinova nerusero hatina zvemadhiri zvazve aiwa nezverusero maiziya saka kwanotamba nozvinhurusero chiziva kuti rusero chii kana usika zerusero asinowa kuziva in case you never know does that indigenization empowerment total empowerment yatiri kuita boza hatisi kubira munhu mari tikuti yatiri kuita titsvaga mari tichiita tichispenda mari handikaboti 100% empowerment kudira chete zvichienda mberi nemukuru wedu wacho respecta chakachenji kaboti 100% empowerment yatakapiwa nemutara wedu bhobho
waiziya tokonaka zikabvumidzwa hazvo but Robert Gabriel aiwa zvikutoitika hazvibvumirwe nani ngozvichiitika aiwa bumbiro remutemo rinogona kuramba bumbiro remutemo haribvume but tinozviita munhu iyeye akagadzwa umambo kunzi is the king until he died. Until he died. Arungofunga kuti azviite kuti atouye kunoku atitaurira kuti azviite tizotomixa ngauye kunoku koshangoenda kukanga charontoramba njine total empowerment Dhadza ndimuteere padini unzwa man kana gamba rakafa rinoya Mbare pastori mushamukuru kana vasikazvisiye hapana gamba rakafa rakaenda kugorodhiyo imimi mablango munobhiliva hau kuti ndio kuborodhiyo maonei kuti ndozvaakatauraaiwa musabvume zvaataura anonyepa uyu anonyepa hagare kuborodhiyo haasi kuborodhiyo ndokumana budiriro mabharanza budiriro kumastendu kuborodhiyo kunotogara vanhu vakuru ka but isitangomutaurira kuti vanhu vekuborodhiyo vachamurambira kuti anogara kuborodhiyo bcause haazikanwa vekuborodhiyo tinovaziya ende havataure vapfuuri venzira ari kutoenda achigamina ari kutogamina hatomboziva kuti borodhiyo yacho uchibva muna beatrice unofamba anechironda uya hazwe kuno arida kuhilwa ibenzi akabva kuchikora vangokwira ndega vaenda kuengland ngaende plazi anorwadziwa chii chakata kuti atange kudhisa vanhu vasingamuzivi kana zvamurwadza ngaende kwamagaya hambonodziona magaya kuti because magaya ari kuudza vanhumagaya ari kuya hoti ari kuudza vanhu kuti o nedzimoni achakwana pana magaya kuna problem magaya pawaterfalls saka kana achikwanisa ngamboenda pawaterfalls ngaende pawaterfalls ende waterfalls Mbare Mbare ayo mdara pedzerane nemunhu wedu pane munhu ari kujairira boys ari kuengland hanzi madminoksa vana chavainacho mvesa ari kuengland vanopenga vanhusilver dombo anditika ndiye munhu akaita unozati kudzirizi kuti vazive Zimdancehall ku-UK ikoko ana bounty lisa vacho pakauya madman vaichemera kuda kuona madman unza una chauinacho nemunhu asina basa kune vanhu vaartisti esai kana achirana hondo yemaspeciari ngauye futi tinawo maspeciari mablango angu aida plastiki Chodza imbonipa platform ndimbotaura Chodza totora kuti ukafana lesa kuti Zimdancehall wati chichi tivazive kuti kuti mfana ndivapinza internet YouTube kuti kuzikanwe bounty lisa nananzi young soldier vese ana jalavu wana manje through silver dombo silverstone anditika vanhu unozoti Zimdancehall yeye unozoti chete mudhara haisi nyaya yeZimdancehall tinenge tokona kuita kuita kakurasika inyaya yemangochani tuwa machichimana aya ngochani veza itaona Juliet ari moto kamujagwa ndakadipotwa ere mudhara handindi kutoenda ndoikwira ndege next week plus usaite munyama kuti madman wako wakabatwa unokuuya wakrara kuno ayo ndomumamisa ndakamuona tikutomuda kuno kana mambata muuye naye kuno inini ndakamuona zveshuwa kana namai vangu kuti vakafa ndikeza ndikutaura kuti Chodza
Zipinda mwene. Atomboda anotombotaura naye asatomboona munapinda nenyaya neniwo zvikundu. Ya anojairira. Neniwo zvikundu Munhu anoenda timu yake yese. Ndiri 1. Wasipaka. Ngosiso. Ini zvindurwadza pana apinde iwe. Pana Vanhu vagona. Chodza. Get my point. Mpana akauya kunokunoza. Dhadza batidza yedu. Anosocialize nevanhu. Awatowanzi ngochani. Vhura wanu batidza. Tora wanu batidza. Pana anowanza. Ayo avaziva zvavari kuita. Avasuza zvakuita kamafana kana. Plus munhu akaita tiketi rekutengerwa ka asiyana nemunhu anotenga nemari yake. Kuona. Anonetsa zvafana nemunhu akwidzwa kombe anoziva akazuda anoburisa musoro nepahwindo asiyana nemunhu anobhadhara chaipiyo ndekutoti akakwira ndege ada kusungwa nebhanda anogona kujamba nepahwindo. Sometimes even futi kana vachitona vanoridzira ndege muridzo vanhu vakadai kutaura anoda kukumbira sadza mundege mune sadza zvakafuruka zvamunoita sadza ndere kuZimbabwe ndere mumba mako unoti imi munodya tuma eats unotinza kuti madmindo kusaka kunoku muda kutaura kuti arege kuti kurangarire vamwe wake gonna kill them ndimomutaura pamwe aiwa angano kuti ndege yakamira tibos adaiso ati ari kudzoka nashango hanzi ndikudoperekedza pana atoti ari kudzoka because mablango akuda chamba vatinokuya nacho pana uyu paakaenda ndaimbokwira air Zimbabwe unzwa but my first time pandakaenda kuCanada ndakakwira British Airways ndakaenda kuHeathrow from Heathrow straight kuToronto Parkerson airport after that ndangochinja ndakati air Zimbabwe air Canada chikodaiwo ndichikosiyanisa ndakati Ethiopian Airlines ndikamwoka ndege kaAir Canada zvinikoti manje ana British Airways avachauya kuno British Airways ndiyo my favorite ndakadaona neAir Zimbabwe dziri 2 ndo my favorite airlines. Air Zimbabwe ndaingoifarira because ndaiziyana kana nekanoti ma-air hostess ana Lloyd, the late Lloyd mukadzi waJabi aisenza muAir Zimbabwe Jabi weStile 1 aisenza saka ndaiziyana nevanhu vakawanda ndaipiwa ma-eats ndaidya zvinhu zvakanaka ndaibatwa bhoo waiziya plus British Airways ka apa unenge une passport yeforeign waiziya vanotya maforeigners plus chirungu kachingende ndichichiputisa kaimomo waiziya plus king imba haifamba yakatsigwa nyange kanzi unemba inofamba yakatakurwe manje takukwira zvedu nekuoma kukuitawo situation yekuti varungu vaiva pambe upfumi vaiva vakatipa masanctions vachiti vakapa hanzi vakapa mutungamiriri wenyika masanctions mutungamiriri wenyika vakapa isusu havana kupa mutungamiriri wenyika nekuti mutungamiriri wenyika akatitungamira isusu saka vakabisa tumasanctions twavo vobisa tumavhisa twavo touya kuengland topinda mudhanzi handiti vanhu vese vari kuno kwada kuuyawo kuengland asi kuda kuti hatisi kuda kuuya kuengland kuenda kwavangoendawo kuengland ndokuda kuenda kuita semakwidzirwa wakaitwa pawakaendeswa iwo ndomaendero ada kuitawo vamwe akatengerwa tiketi ini ndokona kuti kuonawo mari mai manje nesituation iri kuno kuZimbabwe ndokona kutengerawo one mufesi wangu mufesi wangu otengerawo mufesi wake mufesi wangu otengerawo topedza tawanda tatese manje timu yese kaenda kuCanada tokutsvaga tikakumamisa zati pako papera dzadzadini anenge asisina basa because tinetato timu wese anourayiwa ava pana unozachi kana mamwe malanguages vanozoanzwa apa pamarecords akuimbwa nevanhu vakaita tisi tinoagadzira tisi maririka mablango vanofunga kuti zvakabva ikoko zvei zvakabva kuno mablango vauzeti we are the lyrical editors tisi malyrical editor originator pane imwe yalady beer I think inonzunza mazango atira anoziziva kubva kazvinzwa kupi izvo pane nhamba yanda kuti vateerere kana achinzwa Zimdancehall yabounty lisa anzi wese weMbare ndedzeanzi wese wekuMbare ndeimombe mudanga unoziva Zimdanga Zimdanga unoziva danga remombe
Atitungane kadzi Zemdanga azitungane. tungane dzototungane ana dzeuko Tinobva kwedu kuno kurokesheni kuno nana second half kwedu kuno kwatinogara. Mbare Kusvika kumagaba tichimhoresana nevanhu kumagaba tichibva kumagaba toenda kumashopu tikafanira shamba tichimhoresana tobva toenda kumatapi kwafantani tichimhoresana ndefire iwo kuvaraiwe nezvinondaka kuti ndeipi uchipfuura pa uri wega chimbopinda mukapane anacho vanetsa vanhu ivavava uri wega uchidaiso masikati umwe waisa izvozvi nditori apo pasaidi pako apa ndakati mpeso wangu kana fublastira wakaisa usadaro kwalazi kana wazviona iwoenda mukati urikona zvikuitika vana England chaiyo takatoibuka inini personally hana kuibuka because vari kuomesera situation kuno vari kuomesera vanhu vari kuno saka ngaasanakirwe sere kuti ari kuengland izvozvo plasma blanco satataura zvekuona muratidze mugold riri muhurwe mablanco timire da kuti aone gold iro original gold unogona kuafodha kuitenge kana ring yacho yekupfeka paroko nadzo dziri mumbosande makotiti anoita 3000 anokosta mari yebenzi yako yawanga wakagarewo mazino ikasvika next time ka pachaita imwe video to be continued pachaita imwe video ndichauya necertificate racho nemagotiti acho chakatomirirwa nevanhu vese chamba chanotorwa unless kanoda kuenda patantani pamusoro apa pablack ana tibos vari padhuze apa anogona kupiwa enda ipapo wotombudza tantani kana washaya unodzoka panapa saka mira ngaamire gozi vaenda vakauya ndikukudedza andiri padhuze urikuona problem yevafana ava havanyatsonzwisisa situation iri paground muzimbabwe havaziye bcause angoenda kawani asati amboona US dollar ichitengeswa dollar inotenga dzimana risaoneka pakanzi dollar inotengeswa dollar dzimana risaoneke pakanyorwa kunzi $1 pacho hapaoneke noti zvavo zvavanotaura zvezve zvokuti mari titengesa mari kudzimana iore dambuka chingotenga funwa masesa just because ndasara ne1 week yekuira ndege plus asi masesa akasiya mulaini inonzi super anopackagwa kuchitungwiza super kuchitungwiza havatombozisiya izvozvo Zimbabwean production ndedu saka handisi kuti hanzi tikushora nyika yedu ikoko nekuengland kwavo vakangorekeza kubisa masanctions kuna president ngavanyarari gonna keep our shit. Chengeta Zimbabwe yedu. And then they're gonna keep their fucking England. Keep your fucking England. Yeah, we're gonna keep our shit. We keep our Zimbabwe. Zimbabwe ndedu ayisi yawo. Time yangeri yawo yakapfura. They don't know that. They don't know that. Yeah. Kunzwa. Takutokumberi mberi. Akumberi mberi, tatokuseri. Kati kumberi tatonyeba takuseri kwekumberi. Ina ndimbonyeba ingini. Kana wese aneona nditori wezanu PF deadly zanu PF chayo anditombonyeba ngati zvefeki nditori zanu chete saka kana vakaisa masanctions kuna president vakaisa masanctions kune zanu vakaisa masanctions kwandiri handina kana basa navo takatovabuka saka ngavagare vari ikoko isitogara tiri kuno but ini ndinoenda kwandinoda because ndakazongoitawo kwanga different lifestyle because of money ndakazokuitawo ka different lifestyle mai manje zvinhu zvakandifaira faya ka nenda kutosenza good graft nenda kusenza maoil fields waiziva zvakaita ndokunge zvaita ndikoti nenhungu yekuti kunotonhora kunzvimbo kwacho havakuziye manje beta hakunotonhora faya plus futi hakuna skire kucanada but hakuna skire fanike kusvika kwandirogara
Scarborough kwandogara ndakangodongorora pansi munhu anenge ashudwa nepfuti polisi tikoti wi ndozvandoda ini ndozvindanofarira ndoda ghetto life waiziva saka munhu akandaura even kuti ndogara mucanada ndogara mughetto ka nomutaura pamhata pari because ndozvandoda mughetto macho vanoziva pamba pangu nandizive dzimba dzavo ndozvinoratidza kuti muri mudhara rasta pakucanada kwacho vanhu vese vanoziva kumba kwangu kunandizive kudzimba dzavo because he's a celebrity. Because he's a celebrity. Don't you actually know papa mumwe munhu anogona kuzoti madminox kwanogara kuScarborough kughetto hechi ya ndokwandogara kughetto kuScarborough because kuZimbabwe kwacho mune muri ghetto futi 31 Gilder He belongs to ghetto. ngagoogle 31 Gilder Drive agoogle ipapo anozonditsvaka ndinozikanwa nebuilding yese kubva ku19th floor kusvika ku0 pa0 pabasement nasuperitendent andoziva kuti kune gudo rekuZimbabwe rinokwira ndege ndokorekana rabudikidza masutkesi rakuenda kuZimbabwe waisi rekana rabudikidza masutkesi kunzwa ndakutokwanja kuZimbabwe ndaboyekana akutoka kupi kughetto kake kumbile tomo miye kana atimirire vanhu because iyi nyaya kai tofana utacha mabhesi tofana aiwaka wakuenda kupi wakuenda awa ndiripo wakuenda mmepo kwana nyaya ipere saka tombokati wangekata kaunenge watondikanganisa because it's a serious waiziya and it's a sensitive thing. A sensitive thing. It is a sensitive thing. Kuti vamwe vanhu vatokanga cheko kana ukanati ndaipimba kai asitopimba ende ndotozvitemba nemahuri andaiti umbopimba munhu achitokanga ndakatogara mudining mangu achitorova bebisini ndakagara anotambidza mari yacho kana achimukati ari ndikunenyeba ngaabvunze dzimwe hama dzavo dzinogara ivi mucanada vanovataurira pakambopimbwa nablaza ndondogona ngotanga kungozviita futi ona but imwe yekuti life yangu ndekukura maturity ona but I'm learning kukura nekudzidza chinhu chinhu zvakasiyana ndikusvika pastage yekuti zvimwe zvinhu handichadi kuzviita but vapfana vanobudisa bad side of me King pane zvikuita video amene kuita nge yakupera satye choperayo but it is to be continued asati atanga yakuwapedzereza inini kana ndakasuwa ndakaenda kujeri ndinochema because kujeri akudiwe ndekwechibaranzi wakaenda kujeri uri bambi ukete waiziya ukete munhu anoenda kujeri uri balance pandakasukwa pese ndienda kujeri nanditoti balance 7 times ndienda kujeri kucanada sanga vasanditaure madhodha vari kunditaurira ende handimbotya futi kuenda kujeri ka because shamwari dzangu dzandoziva dzandakakura nadzo dzakashutwa dzese dzakafa ya shamwari dzangu ana dogbone ana bones akashutwa akafa saka zveshe zvekuti I'm scared of death and I'm not scared of death. I respect death. Waiziya? Yeah. Ndakaramba basa inini shamwari yangu bones pakashutwa akafa ndakaramba basa ndakanobakwao for a month funeral chicha munhu wese aiuya achiyasangana neni ado ndiri main Usher padheni pavo kana vasikazive izvo mapurisa achisvika achiona achinzi muda kuona munhu ari responsible vaiuya kwandiri yeah that's how deadly that funeral was kunzwa hapana ane puti dzavo mapurisa zepane vanhu ane puti tane 7 motikari dzeescort saka vangambondityisa hapana akadai vapana adikidiki anyana ndokataura zvinoitika pana mnyana wacho plus ye takamona ada kupfekedzero yake puti aiwa tipfekedzere puti zvachibaranzi chaichiyaataure puti dzakasara kudhara because zvinhu zvinoendesa kujeri zvinouraya saka uda physically discipline chete komuratidza kuti zvaanofunga kuti anoziya hazvisirizvo
haazviziye takutomutaura zvaunofunga kuti wakugona hauzvigoni aketi balance tutu sharp tudo is a balance urikuona Matsaga mamwaya ekuti zvandikumutaurira ka ngatsvage vamwana vemucanada vomutaurira exactly zvandiri kumutaurira vanondiziva but handichatila zvangu nawo because ndiri palevel vamwana munhu iye wandiri kutaura bones vamwana vakatanga kutoziva kuti akafa last year but munhu ana about 4-5 years afa kuinzwa here fire yeah anga asati jairiri anga ari murudzi mujamaican but born in